a word bankrupt. Look at John chapter number 3, verse 16. Tiende ku bhuku ya Johani chitsauko chetatu ndima yegumi nenhanhatu. If you have found it, say, I'm there. For God Okay. Let's read it together. 1, 2, go. Wonderful. Already you can feel there is life all over this place. Unotonzwa kuti mune upenyu munzvimbo ino. You may be seated in the presence of God. Titore nzvimbo dzedu muuvepo hwaMwari. Life activities revolve around sacrifices. Zviitwa zveupenyu zvine dzinde razvo pazvibayiro. Without a sacrifice, Pasina chibayiro, there is no invention. hakuna chitsva chinotangwa. Without a sacrifice, there is no achievement. Pasina chibayiro hapana kukunda. Without a sacrifice, there is no success. Pasina chibayiro hapana kubudirira. Sacrifices are Zvibayiro necessary. zvakakosha. We are where we are today Tiri patiri nhasi because someone sacrificed something. nekuti kune wakaita chibayiro. For God so loved the world, Nekuti Mwari wakada nyika, He loved it so much that He gave His only begotten Son, wakaida kusvika pakupa mwanakomana wake akaberekwa ari iye oga, so that whosoever believes in the only begotten of the Father kuti ani nani anotenda mune uyo akaberekwa ari oga naBaba should not perish, asaparare, should not die, asafe, but should have eternal life. asi ave neupenyu husingaperi. Eternal life means that you have a life that does not end. Upenyu husingaperi kureva kuti une upenyu hunorarama nekusingaperi. You live today and you live tomorrow, Unorarama nhasi, worarama mangwana. and there is nothing that the devil can do about it. Hakuna zvingaitwa newakaipa pamusoro pazvo. Whether you go through fire, Kana ukapinda nemumoto, whether you go through high waters, kana ukapinda nemumafungu, whether the devil beats you up left, right, and center, kana wakaipa akakunyangira kubva divi ripi, once you have believed in the only begotten of the Father, you have eternal life. kana wangotenda mune uyo wakaberekwa ari oga naBaba, une upenyu husingaperi. Why would God choose to part with His only Son Chii chingaita kuti Mwari aite sarudzo yekupesana nemwanakomana wake ari iye oga? To me, Jesus is the best gift ever given to mankind. Kwandiri, Jesu ndicho chipo chakakoshesesa chakapiwa kuvanhu. But why would God choose His only Son Ko sei Mwari wakazosarudza mwanakomana wake ari iye oga?
as the only gift available to be given to men. Sechipo chete chakakodzera kupiwa kuvanhu. It is very important for all of us to understand that apart from giving, Zvakakosha kuti tose tinzwise kuti kunze kwekupa there is no replacement, there is nothing else that you can do. hakuna chimwe chaungaita. Passover, Paseka, not only do we remember of the gift that we got from God, hatingorangarira chete chipo chatakawana kuna Mwari. it is not all about God giving his only son. Haisi nhau yaMwari achingopa mwanakomana wake chete. Passover, Paseka, it is a demonstration chiratidzo by God himself chakaitwa naMwari pachezvake that apart from giving, you can never get what you want. kuti kunze kwekupa haungakwanise kuwana zvaungade. Apart from giving, you can never get what you want. Kunze kwekuburikidza nekupa haungawane zvaunoshuvira. If prayer was enough, Dai munamato wangu wakakwana, God would have prayed. Mwari angadai akanamata. He loved the world so that he gave his only begotten son. He did not fast, he did not pray, he did not sing a song. He gave his only begotten son. Wakada nyika kusvika pakuipa mwanakomana wake ari oga, haana kunamata, haana kutsanya, haana kuimba rwiyo, wakapa mwanakomana Which wake. is proof to all of us that giving can never be replaced by fasting. Chinova chiratidzo chiri pachena kwatiri kuti kupa hakugone kutsiviwa nokutsanya. Even the cross itself cannot replace giving. Kunyange muchinjikwa pachezvawo haugone kutsiva kupa. God loved us Mwari so, wakatida chose. and God being God, the way I know him, Mwari ari Mwari semaziviro andinomuita. he would have just killed the devil Angadai akangouraya Satani. and all of us would have become Christians overnight. Tese taigona kubva tangova maKristu chiriporipochko. Which means God looked around and there was nothing else to replace giving. Zvoreva kuti Mwari wakatarisa kwose akaona kuti hapana chingatsiva kupa. And that includes the killing of the devil. Izvozvo chisanganisa kuurayiwa kwawakaipa. God said, if I'm ever going to restore men back to myself, I will have to part with something that I cherish the most. Mwari wakaona kuti adzorere munhu kwaari aifanira kupesana nechicho chaanodisa. Let me give the only gift, the best that I have, Regai ndipe chipo chakakosha kudarika zvose zvandinazvo, my son. mwanakomana wangu. For him, God to then have all of us to himself, there was need for God to part with the only important gift that he had, which is his only begotten son. Kuti isi tudzorerwe kuna Mwari paiva nechikonzero chekuti Mwari arasikirwe nemwanakomana wake. Some people may say, now that I'm born again, there's no more need for me to give offerings. Vamwe vangati iko zvino nekuti ndakaberekwa patsva hapasina chikonzero chekupa zvibayiro. Because they say, now I have God. Nekuti vanoti nekuti ndaana Mwari iko zvino. And they don't understand that the God that they have could not have us until he gave his only begotten son. Vasinganzwisise kuti Mwari watava naye haigona kuti ave nesu pasina kupa mwanakomana wake. You cannot be stopped by God from giving if he is the same giving God who gave his only son for him to have us. Mwari haangakudzivise kupa ariye Mwari mumwe chete wakapa mwanakomana wake kuti tive kwaari. There is no anointing available Hakuna zodzo ririko that can help you escape the principle of giving. rinogona kukunzvengesa nhau dzekupa. There is no ministry authorized by God Hakuna ushumiri hwakamisikidzwa naMwari which can help you escape the principle of giving. unogona kukunzvengesa nhau yekupa iyi.
I'm already training and teaching my own biological children ndiri kutodzidzisa vana vangu vepanyama that finally when you grow up, kuti kana mazokura and maybe you have another ministry which is not this one, mane umwe ushumiri usiri uhu, never pay attention to any man of God usamboteerera chero munhu who waMwari doesn't believe in sowing and reaping. asingatende mukupa nekukohwa. There is no God that you will ever receive Hakuna Mwari anombogamuchira that will stop you from giving. anokumisa kuti If usapa. it is the God of the heavens and the earth, Kana ari Mwari wematenga nenyika, he could not do away with giving himself. akatadza kunzvenga nhau yekupa iye For pachezvake. God to have what he wanted, he could not do it without him sacrificing for it. Kuti Mwari awane zvaaida haana kuzvikwanisa kusvika Now we are aira. coming into the house of God today, Ko zvino tiri kuuya muimba yaShe nhasi having been accepted by God takagamuchirwa naMwari because of a sacrifice that he gave. nekuda kwechibayiro chaakapa. Now when you come to the Passover, Kana zvasvika panguva yePasika, there was a moment when God said, when he spoke to his servant, pane nguva Mwari paakataura nemuranda wake. in the book of Exodus, chapter number 23 and verse 15, Kubhuku yaEksodho chitsauko chemakumi maviri nenhatu ndima he yegumi told the neshanu. people of Israel to keep the feast of the unleavened bread. Akaudza vana vaIsraeri kuti vacherechedze mabiko echingwa chisina mbiriso. And God said to them, you need to have these feasts. Mwari akati kwavari, munofanira kuva namabiko aya, You need to have these celebrations. munofanira kuva nemhemberero idzi. And each time you come into my presence at the Passover Nguva dzose celebration, dzamunouya muuvepo hwangu panguva dzekupemberera Pasika, God said, tell my people not to appear before me empty-handed. Mwari anoti udza vanhu vangu kuti vasauye pamberi pangu vasina chavanacho muruoko. I thought at Passover, this is when Jesus dies for all of us, and there's no more need for us to even die for ourselves and even give any other gift. Ini ndaifunga kuti paPasika ndiyo nguva yatinofirwa naJesu, hapasisina chikonzero chekuti isu tife kana kuti tipe zvipo. God is saying, right at that same time when Jesus dies for you, Mwari ari kuti panguva imwe cheteyo Jesu paanokufirai, never attend that ceremony without an offering. That's what God is saying. musaende kumhemberero idzodzo musina zvipo zvekunopa. So they would come for the Passover, Saka vaiuya kuPasika knowing that the one who dies here is Jesus, who is the ultimate. vachiziva kuti ari kufa pano ndiJesu, chibayiro And yet chekupedzisira. still God says, when you come, Zvakadaro Mwari achiti kana pamunouya, whilst I'm giving my only begotten Son, ini ndiri kupa mwanakomana wangu ari you oga, also have to bring the best that you have. iwe uya nepako And pawagonawo, then we enter into a covenant. topinda musungano. Let me just summarize what I've said. Regai ningotaura muchidimbu zvandataura. At the Passover, PaPasika when God brings his best to the table, Mwari paanoya nepaanogona kutemberi, he says, if you believe in what I've given you, anoti kana uchitenda zvandakupa, do the same. ita zvimwe chete izvozvo. The best that I had in heaven was Jesus, Chakakosha chananga ndinacho kudenga and the ndiJesu, best that you have on earth is money. chakakosha chauinacho panyika imari. Let's meet and have an agreement Ngatisonganei tive nesungano at Passover. paPasika. And God says, don't try me, don't appear before me with empty hands. This is God himself. Mwari oti usandiedza, usauya mberi kwangu namaoko asina kubata He's chinhu. actually barring people from coming. Ari kutorambidza vanhu kuuya. He's not a preacher, he's not a deacon, he's not a prophet. This is God. Haasi mushumiri, haasi mudhikoni, haasi muprofita, And he ndiMwari. says, I'm not interested in seeing you coming for a service as long as you're empty-handed. Don't come. This is God saying that. Anoti handifare kukuona mberi kwangu usina chinhu, kana So usina at chinhu usauya. Passover, Saka paPasika I'm looking for people who really believe in sowing and reaping. ndiri kutsvaka vanhu vanotenda munhau yekudyara nekukohwa. If you are a child of the same God who gave his only begotten Son, you act like your Father.
Kana uri Mwari, mwana wa Mwari wakapa mwanakomana wake ari ega, itasa baba wako. There is nothing I can tell you standing here as a prophet of God. There is nothing chinoviringidza muroi sechipo. There is nothing that offsets witchcraft like a gift. Christians, I've seen them vachiroyewa during prayer. I've seen Christians succumbing to witchcraft. I've seen them coming from all night prayer varwarira munamato. Ndakavaona vachibva kuminamato yousiku hwose sick. There is nothing that confuses, that paralyzes, that destroys the work of the devil more than sacrifices and giving. Hakuna chinovhiringidza mabasa owakaipa kudarika kubayira zvibayiro nekupa zvipiriso. Anopa Mwari chipo. He that gives God a gift. Bvunzai varoyi vanokuudzai kuti haaroyeka hazviiti. Ask the witches, they will tell you that this one cannot be touched. It's impossible. Are you getting me well? Are you getting me well? We have come tonight Tauya manheru ano. not empty-handed. Kwete nemaoko asina Hatizi risu vaye vakabhanwa naMwari. We are not those ones banned Tisu of vacho God, vakanzika namanacho huyai. but we are the ones invited of God. So we are not broke, we are not poor, we are not cowards. Hatina kuchoboka, hatisi mbwende. Tinouya kuzonamata Mwari anozamurira kupa isu tisina chatinopa. We come to worship God who is an able giver. Zviyero zviye zvekuramba tichingoda kuti tiitirwe naMwari zvakapfuura. Those levels in which we expect God to be the only one to act are long gone. Ona taamune zvimwe zviyero wani. Look, we are now in Chero another muprofita dispensation. akanyarara iwo wakungozvionera wega. Even when the prophet is quiet, you can also. Ndo maseasons atapinzwa naMwari iwayo. These are the seasons that God has caused us to enter. Why? Because we believe in giving. Nekuti tinotenda mukupa. Sacrifices, they make you more powerful than your relatives. Zvibayiro zvinoita kuti uve wakasimba kudarika hama dzako. If you are a giver, Kana uri there is mupi, nothing that you cannot achieve. hakuna chausingakwanise Tell kuita. 2, 3, 4, 5 neighbors, there is nothing that you Udza cannot vaviri achieve vatatu if you are vana a giver. vashanu kuti hakuna chausingakwanise kuita kana uri mupi. You are wed bankrupt.